kuti tikasachenjera tinouya togashira kutenda kwa Kristu, asi kutenda ikoko tokubatanidzana kana kuti tokuvhenganisa nemamwe mararamiro atanga tichidi. Amen. Saka mashoko edu mechiona sharukana echedzerwa ndakati bishop kana kuti sekuru komborerwa ngekuti izvi zvakutsvagwa nganhashoma nguva inei, ngekuti Satani chinhu chakanyanya kuwenga pakunamata kwedu kwana Mwari ndicho chinhu chachiziviwa nebishop. Zvimwe zvese haukuataki nyange uchiita zvimwe zvese zvakanaka zvakanyorwa mubhaibheri, asi kana uine kutenda kudai Satani akuzozvona. Ngekuti unoziva kuti kana munhu waane kutenda watane mukana wekupinde mudenga, uye kana munhu iye ukakumbira, munhu iye ukakumbira nyika iyo yese inoponeswa.